Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy YepaMhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy YepaMhepo yatinoita muChishona. Tinotenda shoko raMwari riri kuuya nesimba uye riri kutisumudzira. Nhasi uno tinoda kunamata tichitenda Mwari nekutiropafadza kwavari kuita muupenyu hwedu, tichitenda Mwari nezvaakatirongera zuva ranhasi. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai. Tinotenda nekutisumudzira, tinotenda nekutiropafadza. Munoropafadza mhuri dzedu, munoropafadza upenyu hwedu, munoropafadza nyika dzedu dzatigere, muzita raIshe Jesu Kristu. Tinokutendai zvakare kuti zuva ranhasi tinobva muno tashanduka, nokuti imi mune zvamatigadzirira zvanhasi, uye tinogadzira mwoyo yedu kunzwa shoko iri. Tinokutendai nemaropafadzo amauya nawo, vamuri kutiropafadza mumabasa edu, mudzimba dzedu, kwese patinenge tiri tinofamba nemaropafadzo enyu. Tiri chiedza pese patinoenda nokuda kwekuti imi makatiita chiedza, makatiita waprista. Tinokutendai naizvozvo nokuti pese patiri tinenge tiri kufamba tiri wakundi nokupfurikidza. Muzita raIshe Jesu Kristu hapasina chinotivhundutsa kana kuti chinotidzikisira pasi, nokuti tiri wakundi muna Kristu Jesu. Haleluya. Toda kunamata zvakare. Panguva ino toda kunamatira avo vari kuwana zvinovanetsa mukati muupenyu hwavo, vamwe wadzikira mumanamatiro, asi tinonamata kuti Mweya Mutsvene avo anovasimbisa pamwoyo yavo mukati memunhu wemukati, avo anosimbiswa vasumudzirwe muzita raIshe Jesu Kristu, nokuti shoko rinouya kuzotisimudzira. Hakuna munhu mumwe chete anobvumirwa naMwari kuti ava anowira pasi. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai. Tinoisa hama dzedu vazhinji vanga vakamira, avo vari kunzwa kunetseka mukati muupenyu hwavo, avo vane matambudziko ari kuita kuti vasauye kuzonamata. Vese tinovaisa mukati memaoko enyu, nokuti ava vanhu vamunoda uye mune chinangwa neupenyu hwavo. Tinoti vasimbiswe mukati memwoyo yavo, vasimbiswe mukati memweya yavo, vasumudzirwe zvakare. Chiedza chaMwari chive chinovheneka mukati memwoyo yavo, kuti vazive kuti Mwari wakanaka uye kuti munovada. Muzita raIshe Jesu Kristu. Hakuna kana mumwe chete wamunoda kuti aparadzwe. Muzita raIshe Jesu Kristu. Saka naizvozvo ndinoti munyika dzese dzakatikomberedza, muvanhu vese vatinosangana navo, avo vanga vakamira vavo vanosumudzirwa, vanga vasati vaziva kuti kuna Mwari, vaziva kuti kuna Mwari. Muzita raIshe Jesu Kristu. Shoko iri makati rinoparidzwa kunzvimbo dzese kusvika Kristu achiuya. Tinonamata Baba kuti pasave nechinoganhura uye vanhu vasanete mukunamata. Muzita raIshe Jesu Kristu. Kudzwai nokusingaperi. Haleluya. Panguva ino toda kunamata, toda kuzarira mwoyo yedu kuti patinenge tichinzwa shoko raMwari tisawe tinonetsekana, asi kuti tive takazaruka, shoko raMwari ripinde mukati memwoyo yedu ritibatsire. Ngatinamatei. Shibo rimoko santa rabo baba sotoria maka santa rabo masikeria moko sotoria maka shika rabo zokoria maka rabo baba sotoria maka santa ramo shikeria moko soto riba masiteri moko toria maka shaka rabo basiteri moko sotoria maka santa ritori maka santa rabo baba shika. Haleluya, haleluya. Kudzwai nokusingaperi. Panguva iri kutevera tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi, uye tichibva ipapo tichapinda mukuimba nekurumbidza Mwari wedu, tozonzwa shoko raMwari. Ngatirambe tiri pamberi paMwari. Chidzidzo chedu cherhapsodi chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti nguva yawo inayo iyoyo yakakukwanira. Joere 2:25 inoti, ndichakuripirai makore ese amakadyirwa nemhashu, mhashu dzemaguta-guta nemhashu dzegwatakwata nedzimwe mhashu, uye nekufararira remhashu.
Kudai iwe uri muKristu, unofanira kudzidza Bhaibheri, unofanira kugara uchidyidzana naMweya Mutsvene. Koshesa kuita zvinhu izvi, upenyu hwako hunozotanga kushanduka. Shanduko iyi inozoonekwa pakurarama kwaunoita. Kunyanya mukutaura kwako, hauzotauri sevanhu vose vose. MuKristu anofanira kugona kutaura zvakanaka. Mashoko ake anofanira kuwirirana neshoko raMwari. Haafaniri kukanganiswa nezvinenge zviri kuitika. Ndizvo zvinotaridza kuti muKristu uyu akura. Kuda ungava nechinhu chaunoda kuita, runogona kunge riri basa, runogona kunge ruri rwendo, asi nguva inogona kunge iri kufamba. Haufaniri kupaparika. Usatanga kutaura semunhu apererwa nenguva. Nguva yacho ingatozopera pachokwadi. Saka dzikama. Mwari ndiwo muridzi wenguva. Mwari ava vanogara mukati mako. Verenga zvakare ndima yatavhura nayo. Jehovha ndivo vakanga vari kutaura. Vakanga vari kuimbisa kudzora nguva. Iyi nguva yakanga yambodyiwa. Saka ivo ndiMwari vanogona kukudzorera nguva. ndiMwari vanogona kukuwedzera nguva. Nguva iyi angava makore, ingava mwedzi, angava masvondo, angava mazuva, dzingava nhambo, zvingava zvinhambo, vanodzorera zvose. Haleluya. Saka kuda nguva ingaita hayo seiri kupera, usanetseka hako, usapaparika. Kupaparika kunounza kutya. Saka unenge wava kuita zvinhu uchitya. Zvinokutya kunobva kuna Satani. Hapana chishamiso chinoitika mukutya. Saka usapaparika. Pane nyaya yatinoverenga muna 1 Madzimambo 18 ndima 46. Inyaya yaEriya. Akapiwa simba naMweya waMwari. Nokudaro akamhanya kudarika mabhiza. Firipo akambotakurwawo naMweya waMwari. Akandosiyiwa ava mune rimwe guta. Akasvikako nekukasira chaizvo. Hapana chifambiso chemazuva ano chingamhanya zvakadero. Tinoverenga nyaya yake iyi muna Mabasa 8 ndima 39 kusvika 40. Iwe wakasiyana nevanhu venyika ino. Gara uchirangarira izvozvo. Upenyu hwako huzere minano. Ungava nenguva shoma. Nguva iyoyo inotokukwanira. Saka ungapiwa basa. Basa iri ringada nhambo imwe chete. Unozogona kuriita nenguva shoma. Gara uchiziva chinhu ichi. Saka gara uchizviudza uchiti, nguva yandinayo iyoyo inondikwanira. Saka ndinogona kuita zvose zvandakarongerwa naMwari. Ndinogona kuva zvose zvandinofanira kuva. Ndinogona kupedza mabasa angu ose panyika pano. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, mwoyo wangu uzere chiedza. Ichi chiedza cheshoko raMwari. Mashoko andinotaura anowirirana nevhangeri raKristu. Handipapariki. Handityiri kuti ndingapererwa nenguva. Ndine nyika yandava kugara mairi. Iyi inyika inogara Mwari. Inyika isingapererwi nenguva. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Mateo 12 ndima 37, 1 Vakorinde 3 ndima 21 na 22, na 2 Vakorinde 3 ndima 5. Jene ndimi Mwari, makakodzera kunamatswa. Sikiwe denga, denga nepasi, makakodzera kunamatswa. Muchene ndimi Mwari, makakodzera kunamatswa. Sikiwe denga, denga nepasi, makakodzera kunamatswa.
Jesu kurundimishe Hallelujah. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muShona. Tichiti zvekare makorokoto makava nesvondo rakanaka uye ndinovimba kuti makanga muri kubatana nesu paminamato yatanga tiri kuita. Ndakakutaurirai tikati mwedzi unoyu mwedzi watiri kunyengetera, mwedzi wekunamata. Saka batanai nesu, zviudze kuti uri pabasa. Svondo rapera takakutaurirai kuti kunyengetera rindotori basa rako raunofanira kuzvipa. Ibasa ratakatopiwa. Mwari vanotarisira kuti tinyengetere. Luka 18 ndima yokutanga, Jesu vakati vakapa mufananidzo, nangwa chikonzero vakati pamufananidzo uyu vanga vachida kuti tinzwisise kuti vanhu vanofanira kugara vachinyengetera vasinganeti. Haleluya. Muna vaTesaronika tinoudzwa zvekare pamusoro pokunyengetera ikoko, kwanzi garai muchingonyengetera musinganeti, musingagumi. Garai muchinyengetera nguva dzose. Haleluya. Saka mwedzi unoyu zuva rimwe nerimwe tiri kunyengetera. Tiri kubatana napfudzi Chris nguva na12 masikati na10 manheru, uyezve pakati apa wotsvaka imwe nguva yaunozvipa zvinambo 15 zvaunenge uchinyengetera zvekare. Haleluya. Saka mwedzi wedu wokunyengetera inguva yedu yokunyengetera. Tinotofara uye chimwe chinotinakidza pakunyengetera ndechokuti tinoziva kuti patinonyengetera kudaro Mwari vanotinzwa tinenge tiri kutoshandura zvinhu. Hatisi kunyengeterera pasina, tinenge tiri kutogadzirisa zvinhu. Kune hondo dzakawanda dziri kuitwa kunyika dzakawanda-wanda. Patinonyengetera kudaro tinenge tichimisa hondo idzodzo. Dzimwe dzingasamira asi hadzizourayi vanhu sezvadzanga dzichifanira kuita. Kune njodzi dzinogara dzakarongwa naSatani. Satani anogara achitsvaka kuuraya vanhu. Kune njodzi dzinenge dzida kurongwa naSatani. Patinonyengetera kudaro tinenge tichimisa zvose izvozvo zvichikonewa kuitika, zvichikonewa kubudirira. Haleluya. Uye regai ndikuudze, usanetera kunyengetera saizvozvo, nokuti hauzivi kuti njodzi yauri kuzomisa, yauri kuzorambidza, yanga ichazokubata nenzira ipi. Iwe unogona kunge wanga uchazobatwa nenjodzi iyoyo. Hama yako inogona kunge yanga ichazobatwa nenjodzi iyoyo. Haleluya. Saka namata, usati inini ndiri kure nenhamo, handina chandinoona. Aiwa, zvinhu zvinogona kuvinga wakarivara. Nyengetera. Ukasanyengetera ukakotsira, ndo paunenge uchipa Satani mukana wokuda kukanganisa upenyu hwako. Haleluya. Asi mwe chatinoita patinonyengetera kudaro, mfudzi Kristu vanenge vachitikurudzira kuti tinyengetere nedzimwe ndimi. Haleluya. Tinenge tichinamata nedzimwe ndimi kunyanya. Haleluya. Saka ndoda kuti tingotaura zvishoma pamusoro pedzimwe ndimi. Totaura chimwe dzidzo chatakapiwa namfudzi Chris chinotidzidzisa pamusoro pokunyengetera nedzimwe ndimi. Tinzwisise nokuona kukosha kwakaita tsika yokunamata nokunyengetera nedzimwe ndimi. Kwanzi ndimi dzimutauro wakachena wamweya mutsvene. Haleluya. 1 Korinde 14 ndima 14 kusvika 15 kwanzi, nokuti kana ndichinyengetera norumwe rurimi, mweya wangu unonyengetera, asi kufunga kwangu kunoshayiwa zvibereko. Zvino chinyiko? Ndichanyengetera nomweya wangu, uye ndichanyengetera nokufunga kwanguwo. Ndichaimba nomweya wangu, uye ndichaimba nokufunga kwanguwo. Haleluya. Kwanzi panyika pane mitauro yakawanda. Mitauro iyi ine mashoko akawanda, asi mashoko aya ose haagoni kubudisa zvose zvaungada kutaura kuna Mwari. Haleluya. Mitauro yenyika ino yakasviba, haisi iyo yatinganyanya kushandisa kutaura naBaba vedu vekudenga. Baba vekudenga ndiMwari vatsvene, ndiko kusaka mweya mutsvene vakatipa mumwe mutauro wekushandisa. Mutauro uyu wakachena, mutsvene, ndiwo unogamuchirwa naMwari. Mutauro uyu unonzi mutauro wendimi. Kuna vamwe vasinganzwisisi kuti sei tichikoshesa nyaya yekutaura nedzimwe ndimi. Tatotsanangurirwa panapa. Mutauro wendimi wakakosha, unotibatsira kuti tigone kutaura zvakajeka naMwari. Imwe mitauro yese
yatingashandisa haigoni kunyatsojekesa zvakanaka-naka, haibudisi nyangwe chero ikaita mashoko akawanda zvakadii, ine zvimwe zvinhu zvaisingagoni kutsanangura. Haleluya! Ine zvimwe zvinhu zvaisingagoni kutsanangura. Hausi mutauro wese wese una mashoko ose aungada. Vamwe venyu makambozitaura imwe mitauro, dzimwe unoona kuti uchitaura umwe mutauro iwoyo une zvimwe zvauri kuda kutaura, asi mutauro iwoyo hauna shoko racho. Zvakafanana nokuti kana wakambotaura chirungu, uchaona kuti ukada kuti uti bamukuru, bamunini, vatete, mainini, maiguru, muzukuru, hazvibudi. Muchirungu hamuna mabara ese iwayo. Muchirungu munongorina vanhu vashoma-shoma, munongorina baba, mai, mwanasikana, mwanakomana. Vamwe vese vamunzi vanatete nanasekuru chete. Vamwe vese vasiri mumhuri imomo vangova vanatete nanasekuru, tete nanasekuru. Hapana mainini, hapana maiguru kuchirungu. Hakuna bamunini, hakuna bamukuru muchirungu. Hakuna zvese izvozvo, hakuna. Chii chiri kuitika? Mutauro usingagoni kubudisa zvatinoda. Zvino iwe somunhu ajaira Shona, somunhu ajaira kutaura Shona, somunhu uno muZimbabwe, unoda kubudisa kuti uyu munhu uyu ndimaini vangu, uyu munhu uyu ndivatete vangu, hazvanzi yamai vangu. Unoda kubudisa kudaro. Chirungu hachikutenderi kubudisa sezvozvo. Kureva kuti kana wakutotaura unotozoti rega ndosiya chirungu ndichitaura nechishona kuti ndibudise chaizvo zvandiri kuda kubudisa. Ndo zvakaita ndimi. Ndimi mutauro wedu wapamweya wokudenga watinoshandisa kutaura zvakajeka zviri mumweya medu. Mashoko echishona kana chirungu haagoni kubudisa zviri mumweya medu chaizvo zviri kusi kwemwoyo yedu, haagoni kubudisa. Haleluya! Asi mutauro wendimi unobudisa, unoita kuti tigone kutaura naMwari zvakanaka, zvakajeka. Uye pamusoro pazvo kwanzi mutauro yatinoshandiswa navanhu yakasviba, yakamhora. Mashoko acho mamwe acho haana kufanira kutaura kuna Mwari. Saka tingaashandisa hedu asi haanyatsigamuchirwa zvakanaka. Mwari vanofarira kuti titaure navo nomutauro wavo wapamweya. Ndosaka usingafaniri kudadira mutauro wedzimwe ndimi. Vanhu vakawanda vanongoziva zvekunamata nepfungwa dzavo. Vanongoziva kunamata vachishandisa mitauro yavo. Asi mitauro iyi haina kukwana. Hauna zvakawanda zvaungaita mitauro yakadai. Ungashandisa hako mashoko akaisvonaka pakunamata. Ungataura zvakadzama zvepamweya nemitauro iyi. Asi hazvimboenzani nokushandisa mutauro wamweya mutsvene. Kuna vamwe vanofunga kuti kana ndikanyengetera ndikati, Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Muri Mwari vanoshamisa, Mwari vanotida, muri Mwari vakarurama kutitasa. Vanofunga kuti kana anamata saizvozvo, munamato wake wakadzama. Nyangwe vanenge vakateerera vari uko vanenge vachigutsurira, uyu munhu unonamata uyu. Unogona kuita souri kunamata. Vanhu ndo vanofunga kuti kunyatsorova nepo chaipo. Asi Mwari havaoni kudaro. Ndo zvavanotitaurira. Havaoni kudaro. Nokuti uri kutaura zvavasinganzi. Wafanana nomunhu ari kutaura zvakanaka chose, achitaura neshona, asi achida kutaura nomunhu anonzwa chirungu kunyanya. Madimikira ako angange akadzama chaizvo, asi uri kutaura nomunhu anonyanya kunzwa chirungu, saka zvimwe haasi kutozvinzwa, haasi kuzvinzwisisa, kana kuti ari kutozvinzwa neimwe nzirawo kuti kuda uri kuti zvakati. Haleluya! Kana kuti anotoziva mashoko iwaya kwaakabva, kundozati shoko rawashandisa iri harisi shoko rakanaka irori, kwarakabva, munhu wakatanga naro wakanga nepfungwa yakashata chaizvo. Nokuti tinongotaura kamashoko takangowana achitaurwa, kwaakabva hatizivi, wakatanga wacho hatizivi, kuda chaitova chinyadzi kare. Amen. Asi konoti angoshandisawo hatichazivi kuti ndo kwarakabva. Munhu wakarironga waida kutotuka, ndo ratakutoshandisira Mwari iro. Haleluya! Saka tinofanira kunzwisisa izvozvo. Kwanziko kusaka Pauro akanyora ndima yatavhura nayo. Mweya Mutsvene ndivo vakamushandisa kunyora mashoko aya. Pauro anoti anonamata nemweya wake, mushure mazvo anozonamata nepfungwa dzake.
asi izvi hazvisi izvo zvinoitwa nevamwe vaKristu. Vanopesanisa zviviri izvi. Vanotanga vanamata nepfungwa dzavo, mushure vanozonamata nemweya yavo. Ndiko kunge vatonamata nemweya yavo. Kunamata nemweya chinhu chavanongozoitavo. Izvozvo hazvina kunaka. Haleluya. Unofanira kutanga kunamata nedzimwe ndimi. Haleluya. Uchinamata ndowanza kudza vanhu uchiti muKristu akazadzwa nemweya mutsvene. Kana mukati ngatinamatei, unotanga kutaura nendimi mourabashakatalamande. Lebo jaka morgazi, lidreke monda, laba shakatalamara, kosamaya, riga domasha, grata riga domasha, moraba santa kalamaya. Apedza kutaura nedzimwe ndimi kudaro, mweya wake wavhurika, meso emweya yake akunyatsoona akuchitaura zvino muzita raJesu Kristu. Vanhu vakawanda vari kuponeswa patichanoita vhusererero. Vanhu vakawanda vari kuuya uye vari kuponeswa. Akutaura zvinhu zvaaona mumweya make. Haleluya. Ndo zvekutaurwa naPauro. Kwanzi ndinotanga ndanamata nomweya, ndozonamata ndichishandisa pfungwa dzangu. Ndotanga ndaimba nomweya, ndozoimba ndichishandisa pfungwa dzangu. Kwanzi unofanira kutanga wanamata nemweya wako. Unofanira kunamata kudai neshungu. Ndipo paunozogona kunamata nepfungwa dzako. Kunamata nemweya ndiko kunofanira kutanga, ndiko kunopa pfungwa dzako mashoko okutaura. Mashoko akadai ndiwo anoshanda, ndiwo anogadzirisa zvinhu. Zvino kunamata mumweya hakusi kunamatira mumwoyo. Haungotsinzini wakanyarara, haungovimbi kuti Mwari vachaona zviri mumwoyo mako, kwete. Kunamata mumweya, kunamata nendimi. Mutauro wendimi mutauro unoshandiswa namweya mutsvene, mutauro unoshandiswa nevaMwari. Pfungwa hadzigoni kududzira mutauro uyu. Mutauro unoshandiswa munyika yemweya, unoshandiswa kutaura zvinhu zvisinganzwisisiwi panyika pano, unoshandiswa kutaura zvinhu zvisinganzwisisiwi nevanhu venyama. Haleluya. Satani anovhiringika patinonamata nemutauro iwoyu. Vabati vake vanovhiringika patinonamata nedzimwe ndimi. Tinenge tiri kutaura mutauro wekwedu, tinenge tiri kutaura nababa vedu vekudenga pachavo. Saka takaropafadzwa zvikuru, tinogona kuziva zvinhu zvinozikanwa nevaMwari chete. Tinogona kutaura pamusoro pezvinhu izvi. Mwari ngavapiwe mbiri yose. Haleluya. Saka ndozvatinenge tichiita patichitaura nedzimwe ndimi, tinenge tichitaura zvinhu zvisinganzwisisiwi namadhimoni naSatani navanhu. Tinenge tichitaura zvinhu zvokwedu. Haleluya. Vakanenge vakatitarira vasiri vedu vanenge vachingovhiringika kuti vanhu vari kutaura chii. Vanotanga kutotiza isu tisati taronga zvokuvarwisa. Vanotanga kutotiza nokuti vanenge vakuti ndonga panapa tatoparara. Matauriro ari kuita vanhu ava hamero zviripo. Ungoona madhimoni atoenda, Satani watoenda, nokuti wangotaura nendimi chete. Saka patiri kunamata kudai, taura nedzimwe ndimi, namata nedzimwe ndimi. Ngatinyengeterei. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopambiri kwamuri. Ndokutenda ndoda kwomwe nomumwe. Batana neni pamunamato uno nhasi. Kutaura chiropafadzo pamusoro pake. Anzwisisa kukosha kutaura nedzimwe ndimi. Achanamata nedzimwe ndimi zvakawedzerwa. Tanga mwedzi uno zvichienda mberi. Uye achawana davidzo dzinoshamisa mukati muupenyu hwake. Namato yake ichaita zvinhu zvikuru, zvinhu zvinoshamisa, chagadzirisa zvinhu zvinaumira zvakanaka, chagadzirisa zvinhu munyika nomumhuri dzake nomumari dzake nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva
tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu. Kunyange musina WhatsApp, rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional, subscribe Shona, Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe nzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.